Hi, my name is Party Twice, Mr. Pete Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Party Twice tinokudzanya nyaya dzese zvirikuitika social media emasaisai zvese zvine zvichiitika ndenge tikuunzirai panapa. Nhasi tava nenyaya boys Tezvara boys Tezvara wekunhingirinu wekugenview mwada NeMuroora kuholiday boys mwada NeMuroora kunhingirinu holiday South Africa boys anongoona imwe foto yacho yandaisa ndaine NeMuroora kunhingirinu holiday mwana akazoshamisa kungoona mapicture manhingirinu mapicture pamauya pamapicture pamasocial media apakaipa boys apakaipa nyika yashata boys hapana nyika yashata takuenda kumachi atingi takuenda kumagumo enyika satudze mafungiro enyu comment section. I would like to hear your thoughts about this issue, and do not forget to subscribe. My name is Patrick Twice.